Therefore, dzatakanyanya kudiscussa regai titange the burial of the apostles and the prophets and God's generals. Tinoona kuti munhu akafa God's generals vanoita basa raMwari haavigwi kawani, anoitwa reburied by God. As Jude said, Moses died and he was buried by 5 books of the law. Tibata Genesis kunosukana na Leviticus and then Jude novazo burisa the secret kuti Moses was reburied by God. So to not my God's generals like Prophet Madungwe, like TB Joshua, the late of Nigeria, Prophet Branham, John Wisu, 12 disciples of the apostles, like Peter was buried in Rome, the Vatican City, Roman Catholic. So why Peter are into the evil city, the Vatican City, Italy, and that's the most evil city in New York. Why the apostle of God was buried there? Yes, the first burial took place in that evil city, but munhu haavigwi God's general haavigwi nevanhu zvobva zvapirira ipapo. Moses was reburied because pane zvinoitika panovigwa muranda waMwari, mafights anoitika between the kingdom of God and the kingdom of heaven, kuti who shall control the body of the, because munhu akafa muranda waMwari, that body inoramba ichishanda. Body yangu ikanzi yafa nhasi haigumi kushanda. Even Elisha, anditi munoona zvinonzi adaro pane akazokanda to the bones of Elisha, ndidika munhu akachimuka. Saka that body inoramba iri useful even afa. Saka that fight ndo yakazoita kuti reburial ese achita took place ku New Testament. Ndo pakatanga ku Old Testament ya Moses yakaitika because there was a dispute between the devil and Michael. Then he was reburied. Moses the prophet. But taita ma challenges akadaro ku Old Testament, even wana Elisha kuti the body inoshandiswa. Even muro yangu asanotura mabonza Elisha akati uporesa munhu anditika now akutonoporesa mchechi make anditika because ichi rinoramba richishanda the body or dry bones rise again. Saka padaro ku New Testament vabazonzi no takuta the reburial of all apostles and all the God's generals. So after 90 days munhu afa the God's general, whether the TB Joshua or the Prophet Madungwe or the Peter weMbible anditika process yacho yakubvumidzwa kutanga by God for the security of that kuti isaitwa abused because the kingdom of darkness variko abuser. Saka Peter is not in the Vatican City zvinofungidzirwa nevanhu kuti Peter is in Vatican. Takatoita all the processes, even when TB Joshua ndizotaura kuti yakatangirwa kuti isati yatanga, but he is among mamwe God's generals, wana John Wisu weMethodist, wana Martin Luther weLutheran vesa vanditika, wana William Booth weSalvation vesa vanofola God's general, nana Prophet Madungwe ndo vanondingotaura vashomai vavo. So vanopinda reburial of vachivigwa, but vanovigwa by God and havavigwi panzvimbo dzese. Who also attend that wedding, that funeral, the reburial? It's who for attends? the angelic and God himself. Alright, vanu attend, alright, Mwari kana vachifamba, Mwari vanofamba ne the highest angelic of the department of heavenly army, anonzi maseraphims, maseraphims anditika maseraphims ane maziso kwese nemaoko kwese nemakumbo kwese nechi anditika ndo anochengetedza Mwari wherever they goes anditika maseraphims ya kunoenda Mwari ndo kwaanoenda. Saka iyayo anofola ndo anonzi highest, but pano panyika atinye kumashandisa, tunye kumashandisa kunoenda Mwari, anye ku resides in heaven kunogara Mwari. Saka kana Mwari wakaya panyika panonzi paya Prophet Madungwe waona Mwari ndo anenge ari well protecting God and hapana chinopenetrate anditika Saka mchiona panonzi paya Prophet vaona Mwari hazviti kuti vanhu munge muripo because maseraphims hapana munhu anobvumidzwa kusvika padhuze nemaseraphim, because even maseraphims nemasiyayo panosvika panonzi aripo munhu can die. Saka hapabvumidzwi kuti vachamuchera Prophet Madungwe sees God private. Saka zvadaro Prophet Madungwe pamaburials tine nzvimbo dzatakasarudza. musati maenda kunyaya yenzvimbo dzamunosarudza imi munotaura kuti munogara pasina Mwari, you are in the hierarchy of God. Kune ma-12 disciples and you spoke of 90 days after the burial panozoitwa reburial. Imi mukataura nezvema-12 disciples, were you there pama-reburial? Because you were not yet born by then. Yes, I was not yet born. But Prophet Madungwe never started to preach here.
I preached before I was born. All right, let me go to the Bible. I do not want to confuse our viewers. Please. Jeremiah, before you were formed, I knew in the mother's womb. And I ordained you to be a prophet. Jeremiah was not a prophet. Before he was formed in the mother's womb, he was a prophet. Where munhu anorarama in the spiritual realm first with God, then ozouya anditika chabata panyedza maghost kuti munhu anoraramira kupi achizouya panyika anditika saka Jeremiah akararama naMwari ndobva azouya panyika ndobva mission yakatumwa Mwari ndobva adzokera futi kunorarama naMwari anditika saka before even my apostles esipanana naMoses I was there with God. I was there but I never preached here first. Azvokuparidza naotangira pano. I started to preach from Genesis. I was there. Prophet Madungwe was in Genesis. Pa Genesis up. Pa foundation of the earth. I was there. Yes, I was there. How old are you? All right. Ndopa monzo Prophet Madungwe. Anditike. Makore yangu kandonzaona achinibvunza makore yangu mungambo masi makore yangu mungambo pozi muri kutanga kuverengera pakati pandasvika panyika hapasi po ndatenga kurarama. Jeremiah achirara achisvika panyika hapasi po pakatangira imi ndopamuzira but hapasipo takatangira kure. Takatangira kure saka kudara I like takatangira kure saka kuti vanhu vakazvarwa pavari pozi havasi vese futi vakazvarwa kare. Bata panye maghost. All right. Azvo na Victor Gushure. Guys, musatuke murume uyu zivai kuti panguva ya Noah wakatoti ari kupenga ndiye anoziva chokwadi isu hatizive. Saka ma apostles tine nzvimbo dzakasadza ma holy places dzavanoitwa reburial. Tine Zimbabwe, tine Israel, tine United Kingdom, tine USA. Ndo ma holy places. Why those countries? Takangodzisarudzawo like Israel is the center of the world. So ndo zvakaitirwawo then tozobata kuti ma-Israelites ma-Britons they are the Jews, ma-Americans they are the Jews. But in nowadays people call United Kingdom a backslidden nation. The churches are empty. You find 8 people in a very massive church. Why does it continue to be among those 4? Alright, season makatarisa tichibva nyika dzatabata idzi Jesus Christ kama achitoza mwanakomana achazouya achitaura west achizotaura kueast anditika even vakabva kumabvazuva vaiva anditika Christianity ine madirections anditika yakatangira pana Jesu andika anobva yatoromba yapinda muEurope anditika kunana Germany kunana UK koko vana Martin Luther vachisimuka vana John Wesley anditika saka inobva yaita the holy place anditika aibvisi with the status anditika vairamba iri the holy place UK ndobva tatoromba tasvika kunana America vana William Marion Branham vachiuya vaita the holy place ndobva tachiuya kuAfrica iko zvino anditika Zimbabwe ndobva yachipiwawo Nigeria haina kupiwa yakapiwawo mataura kune mazita na John Wesley ndobva yachiuya kuZimbabwe saka iko zvino tiri pachi in season it's Zimbabwe. That's why achinzi ma holy places saka ndokunovigwa ma-apostles saka William Marion Branham is an American so akaitwa reburied in America vana Luther vanongoitwa imomo muZimbabwe but still the likes of vana TB Joshua is not because Nigeria is not anditika vanotsvakirwa skoro saka TB anonzwa kuZimbabwe because unoiswa continent according to the continent vanounzwa to the nearest holy place kwavanoiswa for the reburial yedu. Okay. Saka ndokwavanoiswa so those places ndo dzatakachoose. Tell me about the location of these graves. All right. For the reburial. All right, let me explain further. Going deeper. Going deeper papa tichita deeper. Go deeper apostle. Going deeper apostle. Tingati pamunovigira imi. Isusu atiti zvenyu zvema 1 meter ma 2 meters tinodzika pasi chaipo. So kuti chero even mining vanogona kusatopasvika boza apatu. Ende munochera nei? All right. Isusu kana tichiita nyaya yemining yedu haticherese zvamunoita ndataura ngati munoti fotokopa zvamuri kuita nditika imunochera nezvimachichi zvenyu excavator mafranje isusu we just speak a word anditika in the name of Jesus anditika panovhurika kana tida 100 meters kudzika kusvika pasi panovhurika even tikada kushandisa tichibva any side but then there is a water table underneath.
All right. Water table. The world is surrounded by water. All right. So how far do you go? All right. Tingatora tikapedza water table handitika pane mashrubs futi pasi. Tabva ipapo tinopinda inonzi Hades, where the kingdom of darkness ndo kingdom yavo handitika panobva mavolcanoes handitika. Panonzi masuwe adesa hangazoisundikiri. Panonzi maforces handitika. Tachipedza ipapo tozopinda the hell handitika. Tete topfura masi level. Saka patiri kuti earth patiri kuvaviga amuzivi kuti tinovaisa papi. Obvious Hades atingazovaisa, but total ma places ese yaya handitika like a story building handitika tikabva hell topinda Hades topinda pacho pamunorima imimne didi handitika 3 parts even heaven yakadaro futi handitika. Saka pa 3 papo ndo patinovaviga, but pa first one earth yenyu ativaviga.